Tinokukwazisai muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva tiri kwaNeuso kuMhondoro uko kuri kuitika zvese zvese. Nhasi unoka tiri mudare ramambo Ngezi umoka mune murume tingati pane nhau yemurume akasungwa akaenda mujeri. Pari zvino ari mujeri, akapiwa makore anokwana kuita 2. Mudzimai wake akamusiya kumba. Mudzimai uyu ndiye atiunza kudare akudanana nemumwe murume. Mandlovu makadini? Ndinofara shumba makadi zvenyu. Ewa inini ndinodakara ini. Muri kuiona sei nhau iripo muzuva ranhasi? Aiwa, pakaipa shumba. Namhlanje balalele emakhaya sililetheleke indaba ekababa owabotshwayo esejele okwesikhathi eside. Unkosikazi wakhe wasesiletha yena edali esithi yena usethandana lomunye njalo. Sikhona apha ke eMhondoro eNeuso kudali lika Chief Ngezi elami igama nginguthadiwa Nashekhuthama. Naizvozvo regedzai tipinde munhau yedu yanhasi umo mune vana vapa evidence. Ndo nhau yatoda kuti tinzwe kuti zviri kufamba sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Abantwana ke basiphathele ubufakazi obugcweleyo. Manini ke singene kuhlelo asizwe ukuthi kuhamba njani. Sengiwadzise tinokurudzirai kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. So 26 September ne chinoyo High Court yakatongera muningina wangu 2 years kugara mujeri. The capable homicide. Asi muswa mid October, about mid October, pakazoita noise usiku pamba pangu. Faina gogo ndokuchitifonera kuti akuno kwaita noise. Mudzimai ukangodho ari kuita sei ari kurwisana nemurama wako. Vari kurwira chi? Kuti mudzimai wako akaita sei ari kudanana nawangodho. Tikati tazviona. Musi wa 1 January again, nomba varwa futi vauya mukadzi wangodho akayapamba nomba varwisana zvakare. Ndokuzosvikira pakuti varwisana kudaro ndo pakazotiza muramo wangu. Asatiza akasvikira kushopu pambuya ava nowapurisa wokusaidi rekumhondoro Ngezi. Ndoko akanopotera. Saka ndosa akati gogo kana vauya vakatsanangura zvakaitika. Then tozounza vana. Ngavatibazi. Amusoro imambo wangu. Makokota isari muno. Ini ndoitwa police constable chakaipa. Ndoshanda ndiri under mamina police camp. Ndingangoti ndiri pashop mari pazomba uya rizuva roira achitomhanya asi kana kuzuma. First name yake manje inoti ndio murama wangu you vet tarisai. Akaya achimhanya akati ndikati ko zvaita sei kuya usina bhusu pano nhasi zvikanzi ndiri kurwiswa. Kati ukuriswa nani zvikanzi ndikuriswa nemukadzi wa Brighton Ngoto. Kati zvaita sei zvikanzi nenyaya dziyadzei kuti ndirodana na Brighton Ngoto. Ndikati nanhasi muchikuisana futi here makamboswa pakutanga ndikakutsiura saka uramba uchidzokera izvo kuramba muchirwisana. Zvikanzi ndo zvatoitika gogo. Kati saka chidzokera kumba. Izvozvi ndoda kutobuda kunotakura doro nengoro. Saka yodzokera kumba unogara kumba. Ndakabuda chindangotambira doro rangu kuna Chinove tuze Kaponda secondary. Ndakaona zvaadzoka agara pashopu. Akabata line box yake. Ko zvaita sei kuti udzoke futi usiku uno? Zvikanzi Elizataga aroha. Nevakadzi vakatowanda. Saka ndikokwasa kuti kurwiswa futi. Tikati azvisinei. Iwe chigara tonoto vana vanosvikira vachikurwisa kuti zvomira sei. Saka ndakagara naye kwe 2 days rechi3 achifuma achibva. Achienda. Maita basa. Pamai mina yakazomona ndiya. Ndingangotsara vachiti vakafonerana naNgoto vachinzi ndarwiswa. Saka musi wechitangana kusvika radheri chitundu pavakakwanisa kusikodzana akatomona. Vari muno. Vari nechibati. Ndiva vaNgoto vacho. Vangoto makaonana navo. Anga atokuzivei. Aiwa zvinowanika nekuti ini kutambira kwandakaita mudzimai waKisto Mushonga. Pamushonga ndiri mbuya pamushonga. Ndakatambira semuzukuru plus kurwiswa kwaita ndaiti pamwe ndiri kudzivirira njodzi yekuti ari kurwiswa. Ndo matambiriro andakamuita. Azula auya. Vakasvika vachida kuzoudzwa kuti zvafamba sei kuna iye mairopa fashion. Chivaudza kuti makasvika bozi munoza
zvinoitika stats taurana zvinoita kuti mimi mubudise kuti makamuona asangoti asangoramba muchiziva kuti makamuona kana imakamuona munhu kana akauya ndikamuona zvakati anjanja totaura tonyanyi makaya muine dumbu nehembe yaida kutobva rwari dumbu iroro akapfeka makadai musi wokuti exactly but nyaya yekutora mukadzi womunhu handiri kunyepera isiizi akasvika pacho patakaona navo ini ndakakwanisa kuvaudza kuti zvandada kubatsirai mati muri mungurisa tinoda umbo unoita kuti uyo abatore musha mboho wacho zvakanakira mboho ndekuti mi makamuona saka mungarambirwi nemunhu wamakaona mutomudza ndakakuona maniwe papaya zvikadai zvikakavira isu titoona manje kuti ari kuramba kuti akaonekwa asi akadii akaonekwa muri mabata nyacho mabata baba vakamuona vakati zvakanaka zvina vatiudzi ngavataurana nevatu yachiramba yachipfuma yachisakatira hongu ndingangoti ini vangoto ndakaonana navo kuti ini pandakatambira mari pafasi pakayachitiza uyo akakwanisa kuzozisa ngoto kuti ndikadhere chitundu pakasekana nefoni vakwanisa kwazisa kuti ndiri kumangondo ndokuuya kwavakaita mbosikotaurana ini vandikwasarangaa kati inini ndiri mbuya wekwamushonga plus kutambira kwandakaita uyu ndakatambira mbowaizvi imimi zvamuutiudza izvo hazvinei udzai ari kuramba kuti wo wakauya musuya mangoto pamakasvika pamangoto muchiteera kuti mairi papadzo arwiswa mine mota kosi makafunira mukati yezvo ndichiri kure asi ndiri kusvika saka ndokusvika kwavakaita ngoto imangoto hati makasvika mudheri yawo mairi papadzo arwiswa asi makasvika arara chimangwana mukasikuonana naye mukataurirana naye. Sorry mama. Handisi kuramba zvekutaura namai angu. Ini ndakasvika mota yangu yakaita mazuva manganiri pashopenyu. Aiyo yanga iri before day iri kuzouya achitiza. Yakaita 2 days iri pashopu rwizi rwakazara. After yanga iri after Christmas. Ndikati ndaita CMC oyo. Pamakasiya mota musikana anga asati auya arohwa. Akazorwa after 2 days yekusiya mota. Mudombo ndakanotakura muswani. Dombo rekopi? Rekuwa ndakaibva kunotakura dombo ndikati mota yangu yanga ifamba mumadhani. Zvandokwanisa kutaura kuti makandikumbira kusiya mota rwizi rwazara. Anga asati arwiswa. Ausiriwo musi wacho nerewo ndaibva kunotakura dombo. Ndakazosiya mota pashopu pamai apo. Ndasiya mota pashopu pamai apo. Ndikati amai mota yangu ndabva kunotakura dombo. Mota yangu asi mota yangu yasvotora ball joint. Mota yangu zvayasvotora ball joint kuti ndikuroseri kuva hazvisi kugona kuti ndikuroseri kuva. Nekuti mota yangu yasvotora ball joint. Ndobva kwauya kombi yakasonditakura pamhiri perukova nemukomana ainzi Semu. Ndobva ndati Semu mota yangu ndiyambutsa murukova. Mota yangu yasvotora ball joint. Handigoni kuyambutsa mota yangu nemvura yakadai. Kana paripo pavari kuti ndakaonana namai ropafadzo. Itu katotaura pamakaona. Abagogo wakambosiya mota yako Ndakaisiya. Ayo mirai. Uyo akambosiya mota. Ati vari kuti akazobuda. Paakasiya mota akazoitora iri. Kusiya kwakaita mota vakadzi vangasati varwisana. Aiye akazoitora iri. Vakazoitora after 2 days. Mungarangarira here mazuva ekuzorisana kuvanhu kuti anga mazuva api maybe munogona mabatsira vakarwisana musi wa 1 31 somewhere there. Then ndo pakasitizira muramo wangu kwani mota yanga yatotorwa. Saka mota imwe chete iyo ndo yakadzoka here. Asi maitozivana here neuyu panyaya idzi kuti pane madhiri ava kutambira. Panyaya idzi ndikati ndakatanga kutoziva pakarwiswa muzukuru wangu achitiza achuya mudzimai wakizito. handiti pekutanga paarwiswa muna October makavatsiura muzukuru. Yakauya ndikatomutsiura ndimuna October. Then muna January ndobva zvazoitika futi. Unokumbira baba. Ini ndakuona taonana kuti. Mukazoramba ndakuona ndinofana kutsanangura ndakuona. Takati kuti ava
uyu ngavataurirane zvikuonana musi wacho ngavataurirane kuti ndakakuona wakauya takati tose vamwe vese tozobvunzana muno kuti nai vedu vemazoona usei pavakaona imamusipa pavakaona nava imamusipa asi muripo chete pakuti ndimuri kuziva chi tudati vakaonana vataura hatisi kuramba kuti uyo akaonekwa kati iye ndiari kuramba kuti ndakuonekwa ava ngavamubuditse kuti akaonekwa vaakutoripuritsai munyaya yekuti ndakambofira mota yangu yambofira ipapo ndipo here pamakandiona pacho angaidanomuzenga ine ipapo saka tsagai pekubuditsai kuti musanzvengwe mudaro nzvengwe patarisa yokuti izvoni pavari kutsangura pemota zvechokadi ipapa vakasikokumbira kusiya mota rwizi rwavo rwakazara vakakumbira kusiya mota yavo pashopu ikasara ikaita 2 days vakazoitora. After that ndo pandakazoona mukadzi uyu ouya achimhanya tatopedza holiday achiti ndiri kurwiswa uri kuti ndikudana nemukadzi wangutu iwo ndokuzouya musikana paakatiza akatiza asina foni saka paakazotirare chimangwana akakumbira unotora foni paatoenda zvekumatente ndokuzodzoka zuva rane foni yake tachi ndopavakazofonerana achisanangura kuti indatorwiswa saka kumba asi kwasatogona kugara nokuti nezuro ndikunzi ndaitsvaga nevakadzi ava vakarova taga eliza taga saka ndikukwanisa kudzokera kumba. Namba dzemukadzi iye munoziva dzani mukadzi watuta inini ava inini ndinodziziva asakachinja ava toda zina kuchinja mbodzitaura iwe mbotaonifunira kuti toda totaeremenda tingota onititaerizuu inozachifuza chibai namba tibodzorova kuno tikozorova dzakachinyiwa dzake kanova tikutsvaga hatida kuti munhu abarwe nemhosva isiri yake tiza mhosva yake 077 mereka runonoka upepo kanokiwa 077 474 88 95 atiitai toda tuziriri toda totaura naiwe ndo dzakachinja manje ameratiwe tudaita katotikaita topa mbuya taura naye sikuru yangu chifoni wangu toda kuwa nyaya ndine muzukuru. Hello, mairopa wakadini muchendi mai Eliza mai Eliza wepamangondo ndakumbira foni kuna vangodo ndaida kudzwa kuti uri kupiye zvino alright paya pawakaya kumashopu uchitiza wanga uri musi wechingani alright asi atengera after holiday asi kanti makazofonera nairi pale ndine wechigara newo mumba Dari rakati 8895 kana avakutaura muzanyo taura kana mimai menchimana chenyuchi ndimaidzingira munhu mufana takure ndimi makangu nobva muchibvawondo yenyu nyuchinofira uchiwake maigwira murume saka ngoto ndounwa muri kuita here kuno
arukata ngodo aiwa awa sena na acha to kufanya zapetika zazia aiwa sena naye sena batango muzgo pa dibbu ka 0747 aiwa sena naye gumombo watinawo taida kukumbira kuti ndidaidzowo vana vangu vaduku vakaita sei vana tomaya twana twamaya tulipi toripo kwanzi tiri mumota tunoitwa vana twana ko tuise gogo daidzai vana atangoonozve tonoto vanomuziva here ndora mukuda jesu akatogaya vadiki endai kuna gogo vanoerevana vakadai vese dhana amamoya madzimai aiwa asi matuni ana mamo mupfupi kuta gretani uye ndiye wokutanga komuninda ai manyaraida grediseri kwenzi wana ava ndiani vane mabhotoro vane maglasi vasatombaona vatombazivi koi avazivi kwavo right nezuro pandakasvika wakandipa chii yetiyani wati wakandipa yetiyani ropa brighton wachari ku aiuya kumba raiti mwanyura chendafa mumaakuwa moto asi ungarakatsamwa kuti ukurishandisa unobuda pachena taura so tizoona tizotonga tonatazwa zvoda kutinetsa toona tinota useni taura chokwadi apa ndikutaura zvokubva pakati vei tibai munhu atori bhaibheri rako mota ini ndiri munhu wamwari vadzimai ako ngavachiuya ngavadzoke dzokai mai uyai amona kutani uyai kuno murume wenyu yeti ndeyake asi yakarashika saka kwai yakazometa zvounongwa nevanhu saka yazoiwa nayo pano seumbopa abvuma ndeyake koi munoti chii neheti musabvunzana anonzi brighton ndiyani
Right to another. Zatungoda mai zamakaita imindi makakodhesa mumepo amomamo yeti ndeyani mamwe ari biblato mupete yake aisiyakumba achionana nani makamboona wakaya vachitasira namunani. Thank you. Takunda kuna munhu asipo akanyora bhaibheri apo inandomuziva akukamana yandina kana kunyika iyo yasandamboinda ndoverengepo pane munhu ari kuna kudonongorandi ndadonongorikwa toda kudonongorikwa vesamwari toda munhu wokuru ndiani mumwe saka ngodo ndore muri kuita kati ngodo tiba ugodo asi wanyere ndimachaka mubvunze kuti anoira chii ndimachaka naye ngodo noire awa yagunos todatoriverengwe chivhitivhiti chitora kati aiwa asi kana asiri ngodo umukanya hausi mukanya mudata sei mudaona manyaya dzenyimbozi dzashata uri ngodo mwana ndivomanda ukuko mungunipo aiwa merandoapa ndimozavabvisa aiwa musachatovanetsa vavholondiya ka hamusi vabhadhara mamzeri mamu tichitsvaga mutupo chaiwo wataurwa apa taatikumbiro sabhuku mauresa auye atitaurire vangodha ava kuti ndevapi vari mubhuku rake vanodaizwa vachitii nokuti kabhuku kakabuda vainzi muenda mberi munondigonera munondichengeta munondichengetera vanhu saka nhasi muenda mberi kana achinja amukanya mwana aiwausiri kweni kwakuri kwokuti paumbu ndini gugu vevana vamama kamisaka mai mukadzi wabrighton akauya kumba kwangu tiri chishanu manheru muri kuti chii achanodzora kunyaya saka inini ndiri kungoti nyaya yave mukati memaoko enyu vakuru ndimoona kuti kuiramba kana kuti kuibvuma zvaakwari asi nyaya yataurwa nevana ndochokwadi chakaitika nokuti anga achipinda mumba mangu vachimuona taura mambo nemakurukota ari muno pamusoro pemukadzi wabrighton. Mukadzi wabrighton harisi benzi kuramba kuti azive heti yemurume yake yajujuka kudai. Inyaya yokuti ari kuona kuti pfuma yakubuda mumba ndikabvuma mhotsva iyi murume wangu anoripiswa ndozoita sei ndozorarama sei ndokuona kwangu asi chokwadi chiripo. Brighton ane mhosva vana vanodzamba asi mhosva iripo. A full exhibit vana vadikava hativabvumire muno Mudare nekuti iko kana varere ini ndikamenemedza ndichisvika kamwe kanenge kakasunura kachiona kuti baba mareke vari kupinda muno mapedzanya achira okay
nyaya dzekuredza mudhishi haisi nyaya diki. Ndosaka mutora tida kutsvaka umbongo. Kwazi munhu anotora mukadzi wemunhu munhu akashata kwete zvekunyepa zvinhu. Munhu waakashatisisa anoda kurangwa zvekuti vanhu vakateerera anofanira kuziva kuti ndosaka ndambomubvunza ndikati taura ndakubvunza kechingani kale chingani wacho taura oga kuitira kuti isusu patinokupa chirango tipe chirango chiona semunhu anodii taura oga zvakafamba sei zvakaitika kuti waramba hazvikonesi isusu kuti taona kuti wakazviita unoona kuramba zvakubatira dare wariona saka kana rumwe munhu kasira kudzoka munyaya mune vamwe udzoka mune vamwe zvinochenura saka mupenzi wataura tichazodzoka futi kuna maya zvinowanika kuchirumizvi pamusoro imambo tandiri kuti nene vana vasiye vati heti yangu vakandonjisi yangu vayo handisi kuramba kuti heti yangu kana vati ndiyangu zvichikwanisa kuti heti heti mambo indiunedza heti handina heti brighton vakagondona ndakaipfekea andoyakumba koyabvepi mambo haicharambika nenheva yeti yataurwa nevana aiwaramba kana kuona ramba tokona kudzoka futi takaumbo ukona kuti last week tatisina umbo wakadai umbo unotozokwedzera ende mukadzi wako tokona zomuni tumikanhu unomubata pari kutosunga cha kuti asvike auye pano musi wacho otobatwa ora utorisa achiwa pamusoro empamamo vana vange vakamira apa anga akamira po yanga achingodai ziso achitarisa pane windi toti kune hanzvadzi yangu tarisa wati achingodai akatarisa pana mambo kutarisa umwe mubvunzo uripo mai vana vati imi makanobva vakakuonai chinetsana mai va hamuna here kuenda saka ungoramba muri mwenyu pamusoro hatidi kupedzerwa nguva chogona mudisa zvataura nyaya dzisina matu murume ane mhosva akunzvenga kuti ndikazodaiapedzerwa time nemunhu asi kuda isusu tichapa mutongo tikuti asi kuda kutaura mutongo unawo ukahudi kana kuti uchatouya mhosva kupara kana wakatopara wakatopara zvichatochinji chiripo chete kungotaurawo mambo zvakandiwira shuwa ndakaredza pai ndaredza mudhishi roumwe pachirume watopedza mambo kana anokumbura vanhu namambo ndozvakungotaura pachimechete ndozvokungodiwa kozi mhosva yakazvitoapapaachirumaba ndatongowa putso wakaoma aungoita mambo ndakaredza mambo ndoona kuita munhu wechirume wefoni yavo yadzakairezera 7 mambo inini senhau yatotaurwa dzindo zviripo aiwa handingakuenda kumba handisi kuona kuti zvicharambi kuti zvinhu zvaakuto zvataurwa kunzi ndizviripo asi hatichagona kuzviramba nozvanongedzwa nevanhu apachiramba vanotinira mamburi vachitinira iwo rutinikwa mamburi kana vachiona kuadambura ndokutopinda konyera kuti hapasina marambiro nenhau yekuti vana vativuma here ndosaka ndati
aiwa ine mazamutaura chikora ndoti vakatiza kunozonowanda kwava $2 yamaitaura kuti chainga $2 muchinyepera mambo zvinoitika musi watatonga nyaya munhu takataura isu tikati munhu musungwa haufanira kunyenga mukadzi wemunhu ari kujeri. It's offense. Munhu mudare garai muchiziva akatobhaisa right zvize murume chamo ayo ko ani zvatotaura kuti ndizvo izvi unonyanzisa maoko ako takatatsika pakapotseka handisi mutauriri wako but ndikuti zvoka taura zvo zvakasunga ainyaya inzvengeki mambo pamusoro emambo izvo zvapachigodzi takaita ukati uri kunzi une umwe here uchapuwa unokudifenda unavo hapasina mambo nechikonzero chekuti hatineti toromba chidzoka hapasina mambo nechikonzero chekuti hapasina mambo nechikonzero chekuti noise pakatanga noise ndopakatangira hondo zvese zvaiitika ndisipo izvi vana vaikuona usiku masikati anabvera ndasvika kana vaitakasvika ndio zviripo mwera mungivana makainda pambatorana vanotomuzayini kuro maitori 100% maziwa but nyaya iri kodheye kuti ndakatokutarisa makagara pasotokuti chamarapa ukazodai apa zvisofambisikana ende imimi mazama kuprotecta chi asi manoprotecta zvizvikuonekwa nevanhu ava anomapona pana totauta saka mhosva yekutora mukadzi womunhu kumureti aisi mhosva iri nyore mhosva inini mudunhu mangu ndakanotara kuti mhosva yakadiro mupingani pane vanoziva inobata kwamambe 5 vane mazora munhu watonyara munhu anobuda pachena ndakashuwa ndakazvita ndikada tokudzisira but kana kuda kutotita masitupedi tachida dzakadero tichitofamba totodzida zvakadero ya so ipapo panenge pane hwai kwamambo kusvibisa mambo makasvibisa chai madiro ajoji namadiro achikondo tora mukadzi wamunhu ari kujeri anditi tikapanodiwa hwai hwai inokasira rudivo manje oziva ndeyangu mombe dzeuri kubhadhira murume achingobva uko anowana mombe dzake dzawanda rujeri anowana pekutambira ingodho yenyu here ndozvaataura kaina makati yaparamba makainoramba varuda kuramba handisi kumuramba saka handinyasomuziva iye anondiziva zvatakuda kuita ka kuno kumhondoro kuno tiona zingadi kuya kuno ndinoziva kuti vanhu kunogwa muna chimu straight
zvinenge zvisina kumira mushe inzvimbo isinganyatsodi kukohwewa nekudini nekuti anomu kutoshamisika nemazimombe kati tiri kutogara titozviita tikumedzi totoshacha saka sekuno tinenge takumudamburira kubhadhara mombe dzinosvika 4 newine kana iri mari pamombe i300 kana iri mari pawine $100 kana kuya nayo ichifamba. Izvi tikuzviitira kuti vana ngodwa vasajairi nekuti vanoti vana sekuru vedwa saka toita zvatinoda ihama kasi vana ngodwa vazukuru vangu saka vakuda tora mukana iyoyo tora vakadzi vanhu samadira achechi godwa muda kuramba hama yenyu kuti rasisa muno kuti tifunge kuti aisi hama yenyu mombe dzinouya rini todati havauya kuti tivaitora rini mombe maizvamamuta ndicho chirongwa chatakupai ndofunga mazvinzwira tongai tinzwe mambo vaitonga zvakanaka here nhau iyi akunzima balaleli emakhaya njengokuzwa kwenu alina lithatha njani indaba leyi uchief engabe eyilinganise kahle yini kumbe kukhona lapha aphambanise khona lina likubona njani? Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba athadiwa nashe Khutama njengansuku zonke siyalikhuthaza kuba lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.